Ndichikutsambirai zvekare pano paHatsirare 263 panopa ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell kuitira kuti ndinotoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchizvionera. Wasubscribe here, walike this video here. Ndaona vazhinji vachiti Hatsirare background yako magetsi. Ndakati ndicharamba ndichiwedzera kuitira kuti muwane zvinhu zvine quality kana kuti zvinhu zvinoratidzika pamuri kuona muri vari kuonera pama TV, vari kuonera pama foni, kuitira kuti muone zvinhu zvekuti unoramba uchida kungoona, unoramba uchidzoka pano pa this YouTube channel. Vadikani, sekuziva kwamunozita mhuri yeZimbabwe, manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti one manews updates akati wandei. First update ividhiyo rabuda neparuwa. Chichaitika kuruwa vanhu vapwanyirwa dzimba. Vapwanyirwa dzimba, vamwe vari kutonzi vari kushaya pekurara, vamwe vari kutonzi takubirwa, vamwe ndo vari kuti situation yatiri munguva inoi pavapwanya dzimba idzidzi tiri kuatakwa nekuti hakuna kwekuenda, ende vari kuti vakapwanya dzimba dzachona havasi kutipawo kumwe kwekugara. Saka toita sei tatambura sevana veZimbabwe munyika yedu yeZimbabwe. Dakusei muchiona vhidhiyo kuti mubereki wako uri kuSA, hama dzedu isusu dzemuZimbabwe, noti kana tiri vanhu vatema tiri vanhu vakafanana. Zvinofadza here vamwe vachirara panze, iwe wakarara mumba, vachisvika vachipwanya dzimba vasingakupei pekugara. So ndanimbone this video. Pandoparara vanhu, they've managed to put the things back background pacenter pane zvinhu but mawawa aya ndeyeko 20 mystical vakamwa vakomana vachona kusiya magaba chete, mamabhodhoro akatotakura zvinhu zvavamwana, zvimwe zvachinhu zvakatopwanyika zvakasara kurodhi. Saka vanhu vangoita gather everything, vangoti regai tiunganidze zvinhu pamwe chete, vanhu varara vari pamwe chete because they were so afraid kurara kumain road. Also vamwe vakadzi varume wavo vanga vasipo. Saka hatizivi kuti is this human kana kuti papa some of our things hatina kukwanisa kuzviwana zvakabiwa, including mari and everything. Saka handisi kuziva kuti kudi kuitira kuti tibatsirikane. Saka zvakutoda kuti toziva kutoti kana ndimo tizive kuti boheri kana zvichidai so vanhu vachitiitira izvozvizvi zvinotibatsirei chiya kubvisisa. And it was only 5 selective members vakaselektwa kuti hanzi toda kubvisa zvinhu mudzimba, hanzi tikatanga nemusoro yacho that's how we can manage kubvisa vanhu vese. Saka this is just a short video of zvinhu zvarara zvakaungana panze nedova rese netumvura twarara tichinaya toti. Saka handizivi kuti vakadzi nevana vacheche vese varara vakatodai so. Handizivi kuti what can you do to help us. I need to take zvese zvekuti ine mari yangu yanga iri mushini mumba imomo. Mushini mari asiri amuri kuita zvinhu zvaunga. Iyi ndo kambani yangu yamuri kubvarira bvarira sei. Mushini wokusona tebho yanga iri apa, mune mari yanga irimo. Nemafoni edu, mafoni anga ari muno mari anga ari patebho iwayo. Anga ari patebho iyo, tarisa kuti mafoni dzabuda here anga ari apo. Sasa tari pere mafoni. Hapana fona. Ndinenge dzatopera moto. Kuna fona. Anobvunza kumota tanzi mafoni ari kuti.
Box ram gata darusumza kwidzo dzikuto rasika basi. Ndosumza zvineke. Samsaiteri kudonza nchidaro. Tata kutira dishi mbafu mandisa ukodzangu. Makabara. Mati. Ma? Ndosawo. Next update ividhiyo ranga richiziviswa vakuru venyika. Nyaya idzi handigoni kudziwedzeredza kana kuzitapudza nekuti ndaita mutete panyaya idzidzi ndaita mudiki. So varusike vanga vachitaura pamusoro pevakuru venyika ino yeZimbabwe vasiri kukwanisa kutaura nemazita nekuti ndine proof yevidhiyo. Ndatione this video indisaatirira rindaenda tosangana zvekare nguva inotevera. Much love. Asi ndiri president makambozoona kupimi ya rutovhumuka mazona rutovhumuka dhongwiri aritomboziva kuti hamuna kana railway inosenza ariziye renge ribhizi kupa instruction dzekuponda vanhu zveekonomi hazviko handi mazona ndo zviripo renge riri busy kupa instructions dzekunoponda vamwe hapana chaanoziva munhu tsotsi vese namatibhiri chechi hapana chaaiziva uyo aizive chii ari akaunza nyika to this ndevaende nyika yakazara nemareaders kona to kona chatinoda bedzi chekuti isu zane admite kuti haisina munhu achavada ya ndo patiri manje maZimbabweans kana vaenda ava nyika inovhurika matoo zvinogadzirwa zvese zvavakapunza ya nezvitupa zvinomira kupohwana achimwene zvese zvinova zvamira ana achimwene bhabhai nemachina bhaibai ndimi mune zvese izvi ya ndimi mune wese ndati mafingerprints enyu anobva kuBarawi kupinda muZambia kupinda muMozambique mafingerprints enyu muZimbabwe imimi ya hamudi kuti zvitaurwa makuti toda Zimbabwe manje because my mom is Zimbabwean so I'm Zimbabwean. No, most of you are Malawians. Ndimi munokonzera trouble kana mapinda because you are too greedy. Ya ndizvo rudzi rwenyu. You are too greedy. Chamawana munotibatisa. Mazona. Chamawana kana pakambana hamudi kubva. Zviri nani vamwese vapera zvavakufa muri project. Ndo zvamurika. Uyu munangwa kwakawo. Ari kuti maZimbabwe dzese ndaaperi kufa uyu munyasara ndi muchawa.